Pazvesa TV wanagirwa sati pekomenti madrama mavideos nemakomedi. Vanangu ndikamfaruka ninako kuti ndakabvisa ugozi uko kwangwashata vanangu kunoku kukutori wese panenyaya yekuti memajaira odhumoto zvandiri kutaura akomana nyaya dzandiri kuudza idzi kadzi inyaya dzeupenyu handiti tendi mwanangu kunoku kune vakomana vasingaite odhumoto kani mbomira naindimbotaura mashoko machena handiti ndiri kukuudza kuti mashoko anotaurwa nemunhu mukuru zvinoonekwa nemunhu mukuru akagara pasi imi vana vadiki hamugoni kuzviona chero mukakwira pagomo rakakura sei saka tendi dzikama mwana wangu handiti iwo ndiri kutemba zvaodhumoto izvi tasati izvozvi ndichiri mudambudziko rekuedza kugadzirisa nyaya dzaodhumoto saka ndipinda nene dzako futi inini ndinoziva kana ukangoita kamwana kako kasingazikamwa inini zvatopera zvaodhumoto uyu usamuteerera yada kutorayirwawo futi semarayirira ndiri kuita iwewe ndo marayirira ndoda kuita uku iyeyu sanga iye atori serious pakuti ndine nyaya hombe dzandinadzo mwanangu tendi dzandinazo pepepe use usingadiri mafunzo kutaura kana wamana sha tendi chichi kuti ubudana nadzo dzangu seko iyo sha umbofoka murora iwe fine Nayo chimsiya odhumoto chimsiya mwanangu. Pazvesa TV wanagirwa sati pekomenti madrama mavideos nemakomedi. Advertising in that